mutumbi wakanga uri mukati mekureva uri mukati mekutaura achitanga kumanifesta ari bhururu wake kusvikira izwi rakura pamutumbi munhu achibva aenda kuno paiswa mutumbi ipapo ndokuita 8 days varipo ipapo asi zuva rechi8 rachona ndo rakazosvika mapurisa kusanganisira mafamily maviri anova ndiwo mukati menzvimbo iyi kusanganisira kwama vakaramba tatikwanisi kutora coffin chikonzero pamakatidana tikaita postmortem makatipa boxi redu pamwechete nemutumbi wedu tikapinda pamugwagwa tichiti tiri kudzokera naye kumba kunomuvika asi tave pamurodhi izwi parakabuda tasvika chikonzero pari kubuda shoko kuti kana mukaenda kunondibika makaenda kunondichengeta mapatsi angu asina kukwana maise muchapera kufa uyezve driver ukaramba uchienda mota inogona kudonha vese vachibva vamira ipapo mungokona makananga uko kusvika manondisa pamushono nzokwaneke pano vanhu pakazoiswa coffin paiswa coffin mudaro vehukama vakaenda kuba kwavo mapurisa akazosanganisa vanhu asi havana kunzwisisana kusvikira mapurisa vatora coffin chikonzero vanhu vanga vasisina kugadzikana vanhu vanga vasisina kunzwisisi kufamba kana manheru chaiko zvaitochisa chikonzero munhu akafa kunyange ari bhururu wako kunyange mubereki wako kana achinge afa hapachisina ukama ndizvozvo chaizvo zvadaro mhuri yezimbabwe mapurisa vakazoona kutizvo vanhu vanogara kana kuti kurarama hunhapwa vachitya vasingafari mukati menzvimbo yavo ndokubva vatora mutumbi ndokuenda nawo kumochari vaisa kumochari kudaro ndakazika ndiri mukati mekutaura naishe anova chishe wemukati wenzvimbo yekuno kwakapondwa munhu ari mukati mekutaura kuti izvo inini pachangu vanhu vari kundibvunza kuti samambo kwazvo ndichafambisa seiko wonai mutumbi wagarisa vakareva mashoko vachiti izvo handikwanisi kumanikidza vehukama kana vachitiwo pachivanhu chavo vanochitevedzera izwi riri kubuda chiti zvakati tovaudza kuti manikidzai hazvigone asi ivo pachavo vakada nemwoyo wavo kuti mwana wedu atambura regai tinomuvika tinotivigai chikonzero chivanhu ndichavo ndizvozvo zvadaro mapurisa akazodzoka zvakare nekuchena mambo wavo vakasvika vakaungana vanhu vakatava kupikisana kusvikira vehukama ava vevanhu vakafirwa vakutoimba mapurisa ekunzvimbo yakapondwa munhu kusvikira vadzokera nehama dzacho dzese pane shoko rakanga rakabuda rekuti mutumbi waitaura kuti izvo endai pamugodhi wandakafira mandakati kakakandwa mugokanda tambo imomo uyezve mugochera mvura iyoyo moenda nayo panharaunda yacho munofafedza nekudira ipapo muchaona zviri kuitika kuswera kwaziro sekuru vacho vakaenda pakati pocho ndasvika panzvimbo ndakutora mvura ndakuita sezvandakaudzwa nemutumbi vachibva vanoita asi nhasi uno ndati nhasi uno ndiri mukati mekutaura nerudzuro pazuva ranezuro nhasi uno ndisati ndasvika ipapo pakaendesiwa mutumbi kumochari shoko rakazosvika zvakare kuna ishe richibva kuna vamwe vakuru vemutemo kuti tiri kukumbira kuti mugare pasi muwirirane muite sei mutore mutumbi muuvige nokuti vanhu vakafanana nevashandi vamwe vari kumochari akusi kushandika zvakanaka chii chiri kuitika kumochari dzimwe dzenguva chivhura dhori kwanosangana nemutumbi uri pasi wakabuda musherefu zvakutotyisa nekuti ivo unoziva kuti takasiya zvakadai oizvo yes nekuti mungasiya masuka mapoto mumba mabika masuka mapoto muisa musherefu mangwana munoona akatobikirwa tori nesadza nenyama yamusina mbogara matenga ampindike mumba ampindike mumba saka nezuro vehukama vepamba pakaiswa coffin nemapurisa namambo wavo vakadhraivha mota vakananga kumba kwaishe wekumba kwakaurawa munhu akaurawa ndobva vasvika vakati tikukumbira kuti mangwana tingasangane so ndokubva vawirirana vane imwe nzvimbo iri kudhuze nekwakaponderwa munhu kwavari kuungana nhasi asi kana tisingakanganisi izvezvi pamwe vasangana nokuti nguva inambenge ndichitaura nasekuru vanga vakawirana vachisangana na 10 asi nguva inenge ndiri mukati mekutaura nevehukama vane munhu akapondwa ndo vanga vasvika panzvimbo mapurisa namambo weimwe nzvimbo inova ndokune vanhu vari kupomerwa vanga vasati vasvika ipapo asi vakaponderwa munhu vanga vasvika panzvimbo saka tamira tinzwe kuti pavari kusangana pane kubuda masviko kuti chii pane vari kuti tisakaponda here kana kuti vari kuti kuti hatisirisu kwemutema uchati kudii nokuti madzimambo ese anenge aripo saka tomirira kakonzwa kuti musangano uchaitwa nhasi unobudisa kuti kudini ende pawaitwa pasi pamba pemunhu patori nerimwe zita rokuti kana munhu akapondwa ari wokuglenville akapomera kuti akaponda ari wokuepworth vari kunzi vasangane pambari right neutral venue butter settle yes yeah Papa Isabel Papa Bat
Hey, so vashandi vekumotwari vari kuti kudini nechiitiko ichi chokuti dzimwe nguva vanoona kamutumbi uri pasi iwo usiya vakarongedza zvakanaka vanongoendesa nyaya gaswe pane mutemo nekomiti nevakuru vepabasa kuti kubasa kweda kushandika zvakanaka. Ivo muno tikapinda mustudio tikaona kuti hamusi kushandika totoendesa shoko. Ivo hama dziri kupomerwa muri iri kupomerwa mhosva yekuti ine chekuita nezverufu rwemunhu uyu vari kuti kudini apasati pane nyaya ndo meeting iriko nhasi kuti havatoziviwo kuti vachati kudini nokuti pavakauya pakutanga panga pane kudhonzerana ava vakabva varamwa ava vakatanga kuimba ava vakabva vadzokera hapana chakabuda ende hapana ari kubvuma kuti ane mhosva. Aiwa hapana kubvuma ane mhosva. So zvanhasi zvitsva zviri kuuya kuti zvichanzi kudii nokuti vari kupomerwa vanenge varipo vakaurayirwa hama varipo madzimambo mativi maviri vanenge varipo mapurisa vanenge varipo vari paneutral way. Ya kanyemba naBhozhongora chegokwe icho hachiperemuse vakaponda bvumai muripe ndinoti mufifamba hanzi chifamba wapedyo nekupedza masports ndinonzi poka njuti dedi vaangel ndiri pagrange ndimutsoka sovi yangu scholastica matirira nemwanda wendu angel naamai vangu vanozikanwa nekunzi aramu. Hey, hanzi ngavabvume mhosva vakaponda avo mufifamba wave pedyo nekupedza maspotsi ndinonzi po kanjoti. Ya ko kana vakaramba muri iri kupomerwa mhosva kuti ine chekuita nezverufu rwemurume uyu vakaramba panoitwa sei ndavaripe mushonga wengozi kuripa baba Amen musarurwa padombo shava. Baba Amen vari kuramba kuti hapana chavanoziva nezverufu rwemurume uyu kana kuti rwemukomana uyu saka vanoripa sei kuripa ndokunge vachibvumaka kuti vane mhosva. Baba Isabel hanzi mushonga wengozi kuiripa asi inoripo neakaipara. Yes, saka ava pane zvino tingamira kutaura nokuti vanhu vatingatisanganei kusangana kureva kuti vamwe nevamwe vane mashoko avanawo kunyanya vakafirwa vari kuti hatina mashoko atinawo ende hatina chatotora pamusoro pazvo isi tiri kushanda neakafa ndiari kutudza zvokuita. Kanyemba naBhozhongora nyaya yegokwe Zhombe yanetsa asi kutaura chokwadi avo vakaponda vacho chero vasati vazikanwa vari kunzwa sei vari safe here nemaitirwo ari kuitwa neChitunha chero avo vane mitezo iri kutaurwa yacho kuti yakashayikwa pamutombi vari kufungei nezvazvo ndofunga vari kupinda chando chete. Ndimutseoka Alec Gweja Victor Katiyo game changer Lavu Nyandowe Boss JB madziwa bende panyama ropa pamwe cheteka na Richard Musongwe baba vatenda isanyamawe Josiah Isanyamawe tafadzwa rande Vati David Churukira munditira uka happy birthday kuna Pirate Gweja nehama yake nomusa ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Icho mubvunzo wabvunzwa kuti vakaponda vacho nyango vasati vabuda pachena vari kunzwa sei nemaitikiro ari kuita zvino uye avo vacho kana pane vakatora mabody parts emushakafu vari kunzwa zviri kuitika vari kunzwa sei. Kana ndiri kukereke kwangu baba Pati ndine imwe mharidzo yandinoparidza yokuti kana iwo usingadi kubudisa zvinhu zvako unofanira kumhanya nguva yekutonga kana ichinge yasvika chinotanga kutongwa mabasa kwete vanhu. Okay, muri kubabatisire baba Pati ndinokukunzwai chinotanga kutongwa chii mabasa kwete isusu vanhu. Inini munhu ndakazvimirira mabasa akazvimirira ega. Mabasa ndo achataka kupinzwa mukiwo upombwe kuroya godo majelasi zvinenge zviri mukiwo uchiona kuti uroyi uho kwete munhu uri uroyi wakamira wega. Saka panotaka kutongwa mabasa ukaona kuroya kuchipiswa kuchinzwa kupinda moto vakomana kandai kuroya mumoto kandai kupombwe mumoto iwewe uri kukiyi yako uriwe mhombwe yacho yashanira kupomba upombwe hwako hwakutotswa kwaiwewe mhombwe yacho. Saka shoko ravai nemurume weihombe kuti hei kunyange vasati vabuda vakaponda vacho vakazviita vacho izvezvi vari kunzwa sei nezviri kuitika izvi. So kungobuda pachena nekuti mushonga watotaura kudhara kuti mushonga uripo kuripa ndiye ndakazviita asi ndinokumbira kuita izvi kana paine mutongo wouya
upenyu hwako hurarama. Sezvo vari kuramba, vari kutsika madziro vachiti hapana chavanoziva panoitwa sei. Vada kutenda nekuona. Ko mvura yanga ichinzi icherwe mumugodhi yanga iri yei? Mufi ita zvokuraya urombwa upere. Yes. Ndiani? Hana kunyora zita. Atsamwa. Ane hasha. Ndi po makajo destiny anga mvura mutare. Ko mvura yanga ichinzi ichero mugodhi yanga iri yei? Mufi ita zvokuraya urombwa upere. Po makajo destiny danga mvura mutare. Chakabata nasi. Chakabata. Kanyemba na Bhozho, vanhu avo vakatoendawo kunogadzirwa, saka vari kuti Kanyemba na Bhozho, vanhu avo vakatoendawo kunogadzirwa, saka vakuti vachigadzirisa mufi ngarwise vakamuuraya. Ndinonzi mai ano kwadhedhi kuchitungwiza. Ukureva kuti amakwikwi ava mwe nomwe uri kuenda kwavo. Mufari kumira chita zvinhu zvake ava vachiendawo kunodhifenda. Mutambo pakaipa baisabel. Regai kandingoverenga inoyi. Ko munhu haasi huku, hazvipiri mushe mufi anotonga ega. Ndinonzi baba nenyasha kubhangeti pamatibhiri ndimhoreserawo tatenda right runganga. Hanzi munhu haisi huku. Ndokwa chief matibhiri uko. Yes. Munhu haisi huku, mufi anotonga ega. Ameno. Regai tinzwe kuti musangano uchaitwa nhasi unobuditsa kakuti kudini. 16 minutes to 11 ndoza kuti mune mashoko ari kubva kuvasawira vedu vemainrodism. Icho kwadi muri yeZimbabwe vapindira vasawira vedu vemainrodism. Vasawira vari kushevedzera kuti makukwanisa kutenga airtime dzemhando yese pasta 544 muchishandisa ecocash kana kuti one man. Makukwanisa kutenga mabundles emhando yese pasta 544 mabundles enet 1 makukwanisa kutenga muchishandisa ecocash nemabundles eEconet makukwanisa kutenga muchishandisa one man pasta 544 hama dziri kunze kwega dzokwanisa kukutengerai zvakare pawebsite yedu inoti www.mindrodzim.com. kana muchida kuti munokwanisa kufona panhamba dzedu dzinoti 0777 134 551 0777 134 551. kana kuti ndivasawira vakapinda pakati pawo nemainrodism munhu wese achafona. 11:45 ndi mashoko ari kubva kuvasawira vedu veBioflash Solutions. Bioflash Solutions vari kuti ivo kune vane mablade toilets, maseptic tanks akazara nemvura netsvina uye kunhuhwa. Wauya mushonga wenyu weBioflash Solutions unongodirwa mugomba wotodya tsvina kusara gomba risisina chinhu uye musinganhuhwi. Kune vese vari mudhorobha reHarare kana nzvimbo dzakatenderedza dhorobha reHarare